Izwi redu Ishmael totati munhu atengeswa. Saka izvo ndo zvinoavoidirwa izvo zvoti isu tiite get link nevanhu vavo nokuti vanodzenga vakuya nedzimwe tsika dzavo dzakava netsika dzamuri kutivhunza panapa, tsika dzinopikisana nelo yaMwari. Afukunurwe mweya wake hauna kuzorora. Kana zvichiita mwana wangu atakurwe, afukunurwa aenda unorara pakarara baba vake. Inini pari zvinoita handina kana pekutangira, pari kundirwadza. Ndiri kurwadziwa zvakanyanya nekufa kwakaita mwana wangu. Saka panhau yekutanga kurwa kwamapurisa yakanga itori saini yekuti vange vatanga kutotsaudzira zvavakanga vatauriswa kumashure, nekuti mutemo wechinamato chedu hatirwisane nenyika, tiriswane nemutemo wenyika. ZvaMwari zvinozvimirira zvega. Makadi mhuri yeZimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita pano paJCTV Africa tichikupai nhau nezvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe. Nhasi tiri pano paNorton Magistrate Court apo pari kutarisirwa kuti Madzibaba Ishmael Chokurongerwa nevamwe avo 7 vari kupomerwa mhosva dzekumbunyikidzwa kodzero dzevana kuti vasaende kuchikoro vachange vari pano paNorton Magistrate Court. Regai tipinde umu tinzwe kuti kuchanzi kudii. Patanga tiri mudare redzimhosva mataurika nyaya yekuti state haisati yagadzirira umboo oro chapupu unoita kuti vanhu ava vari mujere vange vachikwanisa kunge dare richitangwa. Saka nekudaro vari kumboda nguva yekuti vakwanise kuwana kuhwerengedza umboo hwavanahwo kuti vakwanise kuhuisa pamberi pedare kuti dare rikwanise kuchitonga nyaya iyi. Saka naizvozvo chinjwa date ikanzi yaveko musi wa7 May apo pachange pachitarisirwa kunzi nyaya iyi ichange ichiongororwa zvakare iri mudare redzimhosva. Izwi redu Ishmael totati munhu atengeswa. Saka izvo ndo zvinoavoidirwa izvo zvoti isu tiite get link nevanhu vavo nokuti vanodzenga vakuya nedzimwe tsika dzavo dzakava netsika dzamuri kutivhunza panapa, tsika dzinopikisana nelo yaMwari. Mutemo yenyu yakanyorwa papi payakanyorwa? Isu hatinyori Bhaibheri, hatinyori chinyorwa. Mitemo yachona nekuti kana ndinge ndauya kuchechi kwenyu handiti ndiye ndichida kusvika ndichiziva zviri papi kuti munhu akwanise kuve negwara. Ndinotoziva kuti nyika ine constitution yakanyorwa yekuti munhu wese anokwanisa kusvika achiiverenga. Wenyu manje mutemo unenge uri pai, unozikamwa nani, unenge uri papi kuti munhu kana achisvikawo pasangano penyu anokwanisa kuona? Mambo wangu imuchisvika munoturwa kuvadare, maturwa kuvadare, vadare ndo vanokudzidzisai lo yechinamato chedu, ndo vanokudzidzisai ivo, ndo vakapiwa wisdom naMwari yekugona kubata zvakataurwa foundation kunamata kwedu nemweya mutsvene. Sefoundation handiri kumira naizvozvi, takaidzidziswa nemweya mutsvene. Hatinyori pasi chigwaro nekuti pakunyora pane kutapudza nekuwedzera munhu oedita oisa zvake. Segwaro renyu rinoti chekudya kuna Revhitiko achidyiwe zvakati kana uri mutende, asi toenda kuno vaRoma Paul achiti chekudya achisvibisa. Kurati zvapikisana. Saka imimi tinoziva kuti imi hamuverengi Bhaibheri, asi toona kuti imimi chinamato chenyu imimi kune vamwe vanotoitawo zvakatosiyana nezvamakuita. Vanotoendesa vana kuchikoro, totoona vachitodzidza vachitograduata vaita zvinhu, asi vanoti vanopinda chitendero cheJohani Masoe. Zvinofamba sei? Aiwa, ndo paya pandambotanga tichitamato chedu isu pachikauya 1931 chine division yachakazoita kubvira yawo mugadhi Mugano hakunamata Johani Masoe eSaturday. Isu chinamato chedu takatonamata Friday, kubva China kusvika Friday. Iye atonamata chimwe chinamato, vakatobuda muregion yefoundation yechinamato chedu. Vakawanda vakabuda, ukatoona anopikisana nenhau dzandiri kutaura pano, akabuda muregion yekunamata kwedu. Ndo mamiro akaita nhau yedu. Chinamato chedu chaane mabasi. Saka vamwe vakaramba netsika idzodzo vakatanga zvavo. Saka muchiona zvichidaro. Ava vakomana vamuri kuona vari nevakomana vakasungwa nhasi vari kumira nefoundation kunamata kwedu yakaenda baba Johani. Yekuti munhu atengeswa, munhu aende kuchikoro, handitori chitambi chenyika nekuti chinjere inopuhwa naMwari. Pamwe unogona kutaura kuti uri ticha usiri ticha, pamwe uri lawyer izvozvi. But nekuda kuti wakadzidza teaching isiri recommended, yakarecommendwa naMwari, isina kutaurwa naMwari ndiyo aunayo. Munhu achizvarwa naMwari achizvarwa anozvarwa nechipo chake. Saka chipo icho ndo chotarisa Ishmael kuti munhu chipo chake chekudza kuti iwe ndanzi siya driver hausi driver, ndanzi iwe uri kapenda enda wese.
wototanga waveza nyangwe usina chitambi zvichitoendeka zvakada. Tainamata naye kubudiriro Baba Ishmael. Mukunamata kwataita naye makore api? 2004 pasati parwa mapurisa paipai. Saka panhau yekutanga kurwa kwamapurisa yakanga itori saini yekuti vanga vatanga kutotsaudzira zvavakanga vatauriswa kumashure, nekuti mutemo wechinamato chedu hatirwisane nenyika, hatiriswane nemutemo wenyika. Zvamwari zvinozvimirira zvega. Saka makaona zvakuti zvinezvi zvakusungisa vanhu, zvakuvaisa matirongo, vane zvavakapesanisa zvechinamato. Izwi redu richiuya rinotitungamirira Mweya Mutsvene, rine tsananguro dzarakaisa dzekuti isusu tizoteera madziri. Tsananguro idzodzo dzakapesaniswa, kana kuti zvimwe kune imwe miteuro kana minamato isati yazadzikiswa munyika yevanhu vatema muno mukuweka kwakaita Mweya Mutsvene, kuti miteuro kana yazadzikiswa nyika ino ichazokotama sezvinoita maMuslim. Hati kuna Muslim zvaanoita kunyika kwavo, nyika iyo yese inotungamirwa nemaMuslim vashandisa mutemo mumwe chete. Saka muno muZimbabwe muno izwi redu rauya rine tsananguro arikaita kuti kumberi uko kwete ezvinezvi kumwaka watiri uno tichiri kutotongwa nemutemo wenyika. Zvese zviri kuitika izvi zvirimo mutsananguro, asi mwaka wacho hasati wasvika. Saka nekuda kwekutsvaga ukuru, nekuda kwekutsvaga zvimiro nezvimiro, vakapesanisa tsananguro dzechinamato. Saka muri kuona kuti izvozvi chinamato chechi kuti vapinda vasangane nevamwe vapostori havachada kusangana nevamwe, vakazvisa kwavo vega. Ichi chinamato chedu tinonzi tinofambidzana. Takada kuenda kwaMurewa, takada kuenda kwaMutoko, takada kuenda muDomboshava, takada kuenda kwaNevanji. Ikoko ndokune tsananguro, ndokune tsananguro dzakare dzinotimirira kuchinamato chedu. Saka ivo havachatoda kutopinda muchitsananguro idzodzo kana kufambidzana nevamwe. Saka vakanoumba, ndinototi yaimwe Joani Masoe haisi rechishanu. Zvitori nani zvokuti dai vakatoumba zita ravo rekutoti rimwe zita, zvisvibise zita rekuti chishanu. Nekuti zvimwe zvacho zvavakuita zvapfurikidza. Izwi redu harirambe kuti titukudze vabereki vedu. Hama yedu yakafa, tinofanira kuudza hama dzedu dzese. Hatizvi isolate kuti kunzi imi munoviga imi hamuna muchaudza panyika. Zvinotofamba negwara remutemo. Kopa kusaendesa vana kuchikoro apa zvakamira sei munopaona sei? Isusu kufunda kwandakaita nawe kuchikoro, mabatirwa anona zvinori kuitwa. Izwi redu richiuya kumashure uko rairamba tsika yekuti vanhu vaende kuchikoro. Kufunda kwandakaita inini kuri kunzi kuweka kwakaita izwi nyika inenge ichiri kutongwa nevachena. Saka ipapo Mweya Mutsvene wairamba kuti isusu vana vaende kunodzidziswa mutemo kana kunofundiswa nevachena, nekuti mwaka iwoyo vana vechikoro vaitorwa vachizoendeswa kuhondo. Saka izwi redu rakachengera mwaka iwoyo kuti vana vasaendeswe kuchikoro. Saka izvi zvakaramba zvichingotoredzerwa tunzi izwi rakaramba kuti vana vaende kuchikoro, izvi vaende kuchikoro. Zvakainzi zvaitwa nemwaka wazvakatemwa kuti vana havafanira kuenda kuchikoro nekuti vaizotorwa vachienda kuhondo. Saka havaifanira kunzi vanoparara kuhondo. Saka kwenge kuri kuchengera vana pavakarambidzwa kuenda kuchikoro, nekuti vaizotorwa ikoko voendeswa kunotrainwa mabhesi vonoitwa zvavanoitwa. Saka iko zvinezvi vasununguka zvavo kuenda kuchikoro? Pari zvino hazvisi kurambidzwa kuti mwana aende kuchikoro. Kuzvarira muzvipatara uku nyaya iripo. Muizwi redu imomo mune zvese. Vana vanofanira kutozvarisirwa kana kuchinamato, asi chaakushota manje zvipo zvinosiyana. Kana kuti chipo chakambenge chiripo chekuti imi munokwanisa kusunungutsa mwana achipona, kana kuti ngirozi yakazobva vanoramba vachiita zvinhu panofiwa manje. Chinamato chedu chaicho chakatedzerwa netsika yadzo chinotaura zvimwe chete zvekuti isusu tinofanira kusunungutsa vana. Asi kana mapesanisa manje panochikisa ndepekuti kana mapesanisa mitemo yacho vana vatanga kufa, panotongoita macases. Kana zviri zvaMwari hapafanira kufiwa, ende hazvifanira kutombobuda kunyika kuti ndo zviri kuitika. Saka makaona zvatotadzwa izvozvi zvose maitirwa zviri kuitika kuti vana vanonzi ngavasunungukireko poita matambudziko nemakomplication. Mwari hapo.
Mwari hapo. So itori sign. Itori sign iyoyo inotoredza kuti havasisina zvamwari kana kuti Mwari havasisipo kana kuti ngirozi havasisina. Saka ndo nyaya inoitika kuchinamato cheJohani Masoe. Zvinhu zvinotoitika sekuti zvinozongobuda pachena kana Mwari vachinge vasisipo pavari. Mutsika yechinamato yedu chaiyo yakasikochiva zvaitikwa nekare kare varungu vasati vauya nekuti vanhu vaisunungudzwa kusera zvipatara. Izwi redu rakatorisikochiva tsika dzaiitwa muno varungu vasati vauya. Vanhu vaizvarwa vachingozvariswa nana nyamukuta venga variko. Saka zvinezvi izwi redu rakauya mukati mesangano mune anogona kurapa nhova, mune munhu anogona kurapa, anogona kuuchika. Asi namberi kwachitouchika chita mwana. Kune anogona kutosunungutsa. Saka zvazvinoita mbiri iyoyo kana kuti ngirozi yakatama panoita madambudziko. Ndo dambudziko rinozoitika. Nekunge futi vakuru vanopandukirana. Uise maitira vakaita kuenda kunyabira ko vakazvisa mawo parutivi. Havachabatana nevamwe vanonamata kuMasoe. Mashoko amungadi kupai kupesera kune vamwe vese mapostori ndoekuti mamwe mapostori vazhinji vapostori vasimo munyaya dzamadzibaba ava vandoziva tsananguro kuti zvese zvavari kuita zviri kunze kwetsananguro. Zvimwe zvacho iganga ibve mwaka wacho usati wakwana. Kune zvimwe zvakaprofitwa zviri mumiriri kana kuti zviri kuchido chaMwari zvisati zvakwana mwaka wazvo. Izvozvo kana zvanamatwa mwaka wacho wakwana, nyika ino ichazomiririrwa nechinamato. Sezvandambotaura zvezvi kuti makaona muZimbabwe muno hatina chinamato chinonzi cherudzi rwedu. Tine zvinamato zvakawanda, Dutch Reformed, kune AFM, kune chakati. Munyika muno mune chinamato chinofanirwa kunge chinamatwa chinozikanwa kuti ndechevanhu vatema. Saka icho chinamato icho cheJohani Masoe mawira achakaita ndo chinamato chakanzi icho chinofanirwa kunamatwa chinozikanwa kudenga naMwari Baba kuti chinamato chakabva kudenga cherudzi rwevanhu vatema. Aiwa, tinotenda Baba nenguva ino. Taida kuti mungojekesa kuvanenge vachionawo kunze uko kuti kana muchiti izwi muri kuchinamato chedu munenge muchireva izwi isho tikati kuti mweya mutsvene seizwi rimwe chete rakambotaura pamhiri yekungwa. Izwi tichitaura kuti mweya mutsvene, mweya waMwari, Holy Spirit, ndo izwi mweya mutsvene. Ndoko kana ndichiti izwi mweya mutsvene unobva kuna Mwari Baba. Saka mweya waMwari Baba kana wabva kudenga hauzotuma vanhu kuti uvasungise, hautume vanhu kuti vazopandukirwa nenyika.